Jungle. Yo, welcome back again to Zimu Reality ITV. Pana ngwava ma latest pandinoita mudiginyira wekungwava zvinenge vichitenderera muma streets e social media. Pandinoita mudiginyira wekungwava zvinenge vichitenderera muma celebrity edu muZimbabwe. Nyaya ndine muzora nhasi inyaya yastana. Stana pane live yoita makuseni vachitira kuti maisa atitete kutenga vhudzi. Isusu atibvise bhurugwa atisina kutenga. Dziwa ndofona pamba neruoko rwangu teteyo inina dziwa takangodayo takakufara bodzi satibvisewo futi bhurugwa yatisina kutenga. Sanya yakamira so boys ndine nyaya yadziwa yangu achiresponda nyaya dzani All in the Chapel, but before sandapinda munyaya yangu ndine mwe nyaya iri serious because handidi kuti vanhu vagare vari kure neinternet, vagare vanofanira kugara vari padhuze vachiona Zimu Reality ITV. Saka ndaya nesolution imwe yakaipa. Ndine timu yangu inonzi Boss G Technology inova ine flyer iri pakona apo. Timu yangu inosupply ma-mifi ende ma-mifi yawo boys ka mahwambe murambe. Ma-wifi aya anokonekta vanhu vanosvika 12, right? Kuti mapese mune makakonekta zvenyu makadepfura. Ende ma-mifi aya boys anopinda maline ese. Ringava reEconet, reTelecel, reNet1, even reZoo rinoita futi ipapapo. Ende vakomana vakutaura kuti iwe wachingoita mifi yako unongotibata panhamba idzo tokusupply as long as nyangori kure sei, as long as kuti svika kuine FedEx jet maya unosvika ipapapo within 24 hours. Saka mutactic wakaipa ndeyekuti kana uchingochita mifi necheap price unobata vakomana, unobata timu yangu iro unobvara kusupply nemamifi aribo. Aiwa isatiudza ndakudzati ndoita zvinhu zvisiririzvo panapa. Saka ndonyanga ndatanga kusimbisa yangu sandakwadza vhidhiyo radziwa kuti ndine timu rangu rakaipa rikusupply mamifi at cheap price. Munongobatana paWhatsApp mubva mataura namba dzavo ndo dziri paflyer futi riri apo. Saka yangu yakamira so dziwa pane live yatakaona ya All in the Chapel yaitira kuti dziwa makatodhakawo zvenyu makadana na All in the Chapel but hamuna kana tuckshop hamuna chaminacho. Then mkomana asongoresponda. Saka ndakukwadza responda yacho miiona ndozoikomendo zvangu ndaita se mapedza kuiona. Eyo an example. Anzi pane chandatumirwa sikanzi anzi sure kudana nini wobva usina kana tuckshop. Munhu aichema kuti wakatumira $100 wakatumira $200 wakunditi ndakabva ndisina kana tuckshop. Ndakabva netuckshop iyo angada akatotumira zvidhoma akakumba kwedu kuti akabva ane tuckshop. Munhu akatora nemandiro, munhu akatora mandiro nebhurumu nemutsvairo utaura zvori kubva munhu asina kana tuckshop. Ndakuzviya kuti papi papi pasho aishamba waya $100 ndozvandikupeka kuti kana munhu ukaona munhu muupenyu uchizhamba waya zviri kureva kuti niwe wakatoumirwa munhu wacho iwe uri kutozhamba waya, because munhu chaiyo aribo wangu haafa akazhamba waya wangu. Munhu akatakura malevels chaiyo haafa akazhamba waya. Takateta zvimoko baba senge vamwe isusu hativhunduke ka vhudzi tinotenga and plus handibvise bhurugwa randisina kutenga. Munhu achitongosvika utotanga kutochinja zvinhu zvese dai wotounzi isa masinhu manyowani uswera uchikomplaina kuti ndakatengera munhu chi. Right, mainzwa kadziwa ichaya kuti isati tete kutenga vhudzi mawivhi zvitotenga plus isati bvise bhurugwa risina kutenga. Ichi chinofamba neruoko rwangu kuti changofana neni isati bvise futi risina kutenga. Dziwa to the fullest. Saka ndo video yakadati muone kuti boy here zvikuitika zvikutaurwa nadziwa. I think ma-ex ndo ma-ex atishungurudza muZimbabwe Holiday Rastana ma-ex atishungurudza. Saka ndozvada kwadza muzuva nhasi. Saka ndada kupa zvangu panapa, but before manje ndine song yandinayo vanonga vachindibvunza Resparks kuti Resparks Records hatisatamboonzwa music yako yakaproducer, but music yandakaproducer yakawanda boys. Imwe yacho boys motoinzwa michitoitamba vanosingaziva kuti ma-Sparks ndiye yakaita seakaproducer, but nhasi ndakufilisa imwe mufana anonzi D-Legend ane song yake inonzi My Mwana. Saka ndakufilisa isong mobva makomenda pazasapa kuti song iri sei, voice remwana uyu boys nga mahwambe murambe. Saka ndakunzwisa song yacho inonzi My Mwana. Gandive ndangoita sei ndangokufilisa yacho. Going fresh on the track. I was 4 years old when Sparks Records. Pull up. Going fresh on the track. I was
was 4 years old when I met a heart of gold. In mind at the home, died to be with you, girl. Ever since I met you, I never wanna lose you. From one to code, I'm in it for sure. I'm out to wait for you. 15 years later, you're mine, and life has begun. Sparks Records, this one. Beauty and design, Ichingoma chapa Sparks Records. Produced by DJ Sparks Zimbabwe. so to see my nana. It's a brand new song. Lovers, stand beside me. You're my nana, so to see my nana. You are my lover, stand beside me. Now that you're here. Chinonzi mai mwana. Sandisiye mai mwana. Rege tichitangidze futi. Kuita vachangoti joina. Pamwe mwachangoti joina ka. Going fresh on the track. Avasati vanzwa touch. Years old when I met a heart of gold. In mind at the home, died to be with you, girl. Another D legend. I never wanna lose. Get to the pa Heathcliff. I'm in it for sure. I'm out to wait for you. 15 years later, you're mine. A life is begun. Beauty and design, beauty and design. Listen, Local music to the fullest. hey, my nana. Sunset, my mwana. You are my lover. Stand beside me. No, my nana. Sunset, my nana. You are my lover. Stand beside me. Now that you're here with me, I pray you never leave. My love, Chimbotenera voice. you're my one and only. Voice munzwa. That's from Zimbabwe, a beautiful queen, Musamobati. Beautiful Queen Msamobati. Gonna fight for us and she wants it. Why would I like my love, Damuchira? What would I do without your love, my dear? Ahmad Chun. Welcome to Zimu Reality TV. My name is DJ Sparks. Welcome to Zimu Reality TV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndadzoka futi panapa ndichingwa. Ndikati wo zvikanzi ndikati My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa ndinongoava nemukati kuti ka mwana uya